kwazvo pa Sly Media TV nekuti tsigira kwamunoita pakuona kwamunoita nekusubscribe pa YouTube channel pamwachete nekufollowa page eredu Facebook page uye zvakare ne TikTok page nepa Twitter tinokutendaiwo zvakare nekuramba muchiti tsigira. Tiri kuramba tichikurudzira kuti aiwa rambai muchidaidzira kune vamwe muchishambadza kune vamwe kuti vauye kuzoonawo zvirongwa zvamunofarira imimi pa Sly Media pamwachete nekushare. Tinoda kukura, tinoda kusvika pa 500,000 followers, 500,000 kwese zvako kuma social media platforms kwatinenge tiri ikoko. Iye zvinezvi nhasi tiri kuzengeza tu tauya kuzoona Mother Esther vanochengeta vana vanorarama neurema kuburikidza neorganization yavo inonzi Mother Esther Trust inochengeta vana vanokwana kusvika ivo 10 paimba imwe chete. Saka toda kunzwa kuti zuva nezuva vanozvifambisa sei, chekudya chinobva kupi, zvekupfeka zvinobva kupi, pekurara paripo here. Iye zvinezvi regai nditore mukana uno wokuvachingamidza muchirongwa tinzwe hurukuro izere kuti zvakambotanga sei kuti vave neMother Esther Trust. Kuchingamidzai pano pa Sly Media Mother Esther, makadi zvenyu? Ndinofara makadi. Tiri panapa pa Mother Esther, chakakupai shungu yekuti mutange trust inonzi Mother Esther chii? Zvakaitika ndezvokuti Mwari vakandikomborera nechipo chomwana mukomana wokutanga kubereka muupenyu achirarama neurema. Ndine nzendo dzandakafamba nokuda kwemwana iyeye, ndine zvandakadzidza muupenyu hwevana vanorarama neurema, zvandakaona zvichirema zvichirwadza. Ndakanga ndiri kumusha kwagutu, ndokwandakaberekwa, ndokwandakaroorwa, ndokwandakaitira mwana wacho iyeye firstborn. Zvokuruzevha zvokumamisha masituations anosangana nemunhu anorarama neurema ose ndakapinda maari, okuti unochengeta mwana usingatozivi kuti mwana ane urema. Zvimwe nzenguva unotozozviziva atokura, kuenda naye kumafiziki nekusina. Iwo machallenges iwo akandirwadza, akandibata pamwoyo wangu, ndikanzwa mandiri vachiti zvakanaka kuti neniwo ndipinde mubasa redisability section. Mwanakomana wenyu ave nemakore mangani? For now ane 24 years. Tichidzokera tiri kumusha kubva pekutanga pamakasununguka mwana wenyu, makafunga sei muchinge maziva kuti ndine mwana anorarama neurema? Zvinofunga munhu zvinosiyana siyana, asi inini ndakagamuchira nokuti ndakanga ndakumbira uchipo kuna Mwari kuti Mwari kana munhu aroorwa anofanira kuita mwana. Saka zvandakangoona ndaita mwana akadaro ndakaziva kuti chipo Mwari vane zvavanoda kureva mandiri. Saka ndakazvigamuchira. Tichitarisei pakukura kwake, akakura ari mwana here kunze kwekuti anorarama neurema hwokuti haafambi anditi? Ane zvimwe here zvinonetsa zviri paari zvinoda kuattention iri medical? Kwete, ipapo Mwari vakandiitira zvakanaka. Ana zvinoda medical treatment zve-everyday basis. Asi mwana anochengetwa naMwari, angori zve-physical disability iyo yatinoona, kwete zvokuti zvinozova nedambudziko. Mwana akura asvika nguva yekuti ange achikwanisa kunge achienda kuchikoro, makakwanisa kumuendesa kuchikoro? Ichokwadi. For the time yokuti akuda kuenda kuchikoro, takatavawo muno muHarare kuMufa kwose, takakwanisa kumuendesa kuSt Giles iri kutauni, ndokwakaenda for grade 1, grade 2, grade 3. Vane magrades ravanoisa vana. Then from there mwana takashifta kubva kuMufa kwose kuya kunoko, kwakusina transport inovatakura. Saka takazomtsvagira chikoro kunoko, akamboenda kuSharon Cohen. Then from there akataura akati mama, Sharon Cohen haisi disability section yangu, ndiye vanhu vari mentally. Ndobva abvako, ndobva azoenda paZengeza for primary, ndobva akazoramba ari pachikoro ipapo. Izvi ndopa achiri here? Iko zvino akamira since pakaita COVID takabva tamumisa. Saka chishuviro chake netarisiro yedu taitsvaga kuti iye anogona chii, anoti ndoda kuridza keyboard. Saka tiri kutofara
kuti tava nemumwe wemusic section yekeyboard zvikada Mwari vangasimudzira upenyu hwake zvikazadzisa shuviro yaaitaura. Ngatichiuya pane Mother Esther Foundation, muchinge makaitanga gore ripi? Mother Esther Trust yakatanga 2009 ndobva yamboita zvipiringisho zvakawanda wanda, inga isina mapepa. Taingoshanda sevanhu semunhu angane mwoyo wokuda kushandira Mwari through disability section, ndobva yazova registered 2019 zvokuva nemapepa akakwana. Ndopatakatanga kuita official opening yedu kwaGutu, ndokwatakavakira home yedu kwaGutu. Home iri kuakomodita vanhu vangani kwaGutu? kwaGutu asati kutanga kuvaunganidza panzvimbo imwe chete, tichiri kungoshanda navo vari mumisha, but ndokwatakavaka. Kana tichitarisa kuti dai tatine tichiti tavaunza ngavachiuya ipapo, pangagara vanhu vangani panguva imwe chete? Takanga takamboita for 20 ndo mabhedzi atatakarenja for 20, nokuti ukatanga wawanza kwese kugona basa. Kutanga nezvishoma zvichikura. Ngatitarise uchaita kuti musatange iye zvinezvi chii? Imi muine dambudziko revana vari kuuya kwamuri vakawanda kudai. Ndoona kuti nguva yakwana yokuti tichitotanga. Haigoni kuridzirwa bhera kuti yatanga, but takutoona nezvatava mazviri kuti zvatanga. Saka tava kutotevera protocol yaMwari kuti vatigonese. Tiri kuteerera protocol yaMwari kuti zvifambe zvakanaka, kuti inatsovhurwa ive habitable, pagarikike. Ndezvipi zvikwanisiro zvamunofungidzira kuti munoda rubatsiro kuti zviendeke? For the time being through toilets, tine foundation yatakatoita yema-toilets nemabathroom, zvokuti takangoshaya zvimwe zvikwanisiro zvokuti dei yakatoraiswa matoilets akangovepo iwawo. I think zvinhu zvedu zvotiitira zvakanaka. Tine mablade toilets 2 yevarume nevakadzi, so tatine plan iyoyo yokuti toilet yedu ikangopera tobva tangozarura zvedu, because yanga ndo inoqualifya mauche neeverything yezvedisability. Mune quotation here inodiwa takanangana nenyaya yema-toilets? Ichokwadi, quotation iripo. Mari zvine zviri kutaura mari kuitira kuti kana kune vanonzwa vanomotswa kunzoko vauye kwamuri vakutoziva kuti kune quotation iri kudiwa yemari yakati, kana vachiita mudeme kana kuti mwati ndinobvisa yese, zvakamira sei? Zvazvakaita nezvokuti takambowana zvimwe zvakafanana nemachambers nezvimwe zvinokwanisa kureza toilet yedu, but hatina zvidhina, hatina cement, hatina asbestos. I think zvinogona kuti renjerera zvokuma 7,000 to 8,000 kuti ikwanisa kupera US. Tikutasa matoilets evanakomana nevanasikana ari separate. Ndizvozvo. Tine 12 partitions dzevarume, 12 partitions dzevakadzi. Nzvimbo yekubikira yakamira sei pachivakwa chavapo ichi? Iko zvinoti hatine cottage yatatakavaka ndo yatatichibikira. Ndo iripo. Ine zvikwanisiro zvakafanana nemastovhu anodiwa ekunge ngatiti tanzi tatanga mangwana kuti tigone kubikira vanhu chikafu chemangwanani, manheru nemasikati. Hatisati tava nezvikwanisiro, tingori nepfiwa rokumusha chairo. Ndoratototi tikaita mafunctions edu tinotoisa mabhodho ipapo, zvimwe chitoisa pamatombo. Saka tinotodawo mastoves iwawo okuti kana magasi stove mazihombe mamwe aya anoshandisa gasi aya, kana mazistove mahombe anongoshandisa honi zvawo. Zvinotiitira zvakanaka. Ngatitarisa mumumba mekugara, mulaunji, musitting room munoonekerwa TV nevamwe, kwozoitawo zvekare mumba mekurara mune mibhedha here? Iko zvoti hatingori nezvemabhesi chete, mamattress hatisati anawo. Tine mabhesi, masingle beds ndoatakaisa zvemabhesi chete. Hatina matop zvepamusoro nezvimwe zvese zvokushandisira, makumbezi, mashitsi zvingadiwa hatina. Kumawadrobe hatisati taanawo zvekare. Mumba yekutandarira makafanana nemuTV room makamira sei? Munhu achati chavamo, mungori nechidhirowa chatinongoisira mabhuku edu nemapepa nemachesi, ndo zvingorimo chete. Tichitarisa imba iyi,
yamatenderwa naMwari kuti mumise kusvika pari zvinezvi, ichange iri chikoro zvekare kana kuti panhu pekungogara chete? Mother Esther Trust inoita zvemarehabilitation center. Saka it's our first center. Saka rehabilitation center inotokombaina zvese zvakangoita na Jairos jiri zvokuti inoita training center, inoita chikoro ipapo. Saka nzvimbo yedu inogona kuzova diki yedu pakukura kwedu, but for the time being tikawana zvikwanisiro zvokuti titange kungosimuka kubva patiri ipapo, inokwanisa kuita center yokutraina disability, zveempowerment, zvemaprojects nezvechikoro pamwe chete. Izvezvi mune vana vangani tiri kunokumba kwatiri kuzengeza tu vamuri kuchengeta? Pari zvino tine vana 10, 6 vari kuchikoro kuJairos jiri, then 4 ndo vatinawo pano pazengeza tu. Zvekudya zvakamira sei? Muri kukwanisa sei kuti vana vari pano 4 vange vachidya, nevenyuwo nemhuri yenyu ichidya, nokuti mataura kuti ndo pamba penyu? Zvokudya zvinotinetse, handidi kunyepa. Even pamba pakangoita muenzi mumwe chete, maplates akangowedzera, zvinhu zvakatongooma. Saka tinotongokumbira kuruzhinji rweZimbabwe kuti chinhu chaitwa naMwari hachina kuitwa pamunhu mumwe chete. Mwari vangosvika ipapo pamunhu iyeye kuti vatange kungoshandisa munhu iyeye, but panotoda ruoko rwedu isusu kuti basa raMwari riende mberi. Saka chikafu ndigoni kuti ndinochigona ndoga, ndotoda ruzhinji rweZimbabwe ane shuga, ane munyu, ane flour, ane mafuta, tikangoita mudeme zvinhu zvaMwari zvinobudikira uye zvinokwaniswa kusvikira palevel yavari kuda. Izvozvi nhasi takatarisa so chisipo kuti kwavira nhasi uno? Muriwo, chingwa, since vanhu vanenge vawanda, dzimwe dzenguva totenga 4 loaves 5 loaves per day. Muriwo totoda about $7 $8 per day. Saka muriwo, chingwa negasi, zvamunongoziva kuti magetsi edu anotinetsei. Saka gasi kazhinji togona kutofila re$5 rogona kuita 1 day 2 days, takutofila futi rimwe. Saka ndo zvimwe zvinoda kuti tibatsirike. Pekurara pakamira sei? Pekurara zvazvino tingati since vana vedu vachiri vashoma zvedu vatinavo, pekurara satane dambudziko rakanyanya. Pamwe zvatingatoda ndezvokuti mabhedzi edu vamwe vachiri kurara pasi, hatizogoni kuwana bed pamwana, but ndo zvimwe zvatingada kuti vamwe vanenge vane maconditions okuti havagoni kuvata pabhedhi vari 2, but tiri kusqueeza kuti pabhedhi panotoita 2 kana 3. Saka tikawana mabhedzi okuti mwana arare zvake pabhedhi rake, marooms edu anogona kupinda mabhedzi 2. Saka tikati 2 muroom, mwana ari pabhedhi rake ane magombezi ake nezvikwanisiro zvake, zvinotitsira zvakanaka. Ngatitarisei panguva yekuti pavanenge apa tataura zvekurara nezvekudya, vana vanoswera vachiitei panapa? Vamwe vanoenda chikoro, vamwe vacho vanga vachimbowa neproject yehuku yavanga vachiita. Huku dzakatifira zvisingaiti. Last time yatatine huku dzavo vangaita zvehuku dzavo, huku dzakafa zvokuti kutomuka kwacho kwakunetsa. Kuti ndizomaneja kuti chikafu kuti vadzokere kuproject yavo ndo panotinetsei. Saka tikangowana anokwanisa kuvasimudza kuti project yavo ikwanise kurana, zvinotitsira zvakanaka. Uya wemusic anenge achitraina hake apo neapo, but ndoona kuti vana vedu vakawana maelectrical wheelchair vanotambanuka kudarika mawheelchair ekupushwa. Akangofunga kuti ndatombobuda ndimbonoonawo zvakati, ndimboitawo zvakati, zvinotitsira zvakanaka. Pane zvekudzidza kuti pave nerehabilitation program yakakwana pamwana mumwe nemumwe nekusiyana kwehurema hwavo, ndezvipi zvimwe zvikwanisiro zvamune muchida zvikubatsirei kuti muve nefull hub process yamunoita kumwana wega wega? Zvikwanisiro zvinodiwa kazhinji pavana vanorarama nehurema, kutodzidza pamwana wanenge auya kuti anogone chii. Mumwe anogona kuti ndogona kutengesa, pakutoda zvokutengesa zvacho. Mumwe anogona kuti ndogona kuita zvokuchengeta huku, panda huku dzacho, ndo zvikwanisiro zvacho zvandingataura kuti isusu tinoshanda nechipo chemwana chaanogona ndo chatinomusimudzira. Saka ndo rehab yacho, ndo empowerment yacho yatinoisa kuti disability. Tinotanga tabvunza mwana unogonei, nokuti pane pokuti munongoti itai project yehuku,
but hazvimo mari hazvigoni. Saka tikaziva pane chipo chake tosimudzira kubva ipapo. That's rehab maitiro ainoita. Rehab kusimudzira mwana chipo chainacho zvokuti mukamutraina pachipo chainacho akachigona, kunyange akazobva pano paMother Esther anokwanisa kuenda kwaanoenda achizviraramira. Pane dambudziko rekuti kana muchinge makuendesa vana kujairo zichiri kana kuti ndikupi kwamuda kuti vaende, makombi tinoziva kuti vanomboti munhu ane wheelchair ngaasare. Dambudziko retransport rakamira sei? Patransport pachiri kuti netsei zvisingaiti zvisingagone kutsanangurika. Tine kaMazda Familia kasingakwanisi kutakura mawheelchair 3 zvichienda mberi. So patinofamba nguva zhinji tinoita challenge yokuti unotombotakura vamwe vana 3 vamwe vana vosara, kana kutombotakura vana 2 unodropa uya utora vamwe vana. At the same time paunotakura vamwe vana vamwe vachingosara, asara wacho haafili free, anotanga kutobatikana kuti saka vari kuda havadi isusu, vanoda uyu havadi. Saka transport is a big challenge yatinayo. Itagona kungomutsirwawo munhu naMwari. Ndo pane chishuwo changu kuti dai Mwari vatimutsira munhu anotipawo transport yokuti tikwanise kufamba. Ndinofamba kumaruzevha kune magadhi, kune makomo, kune makoronga. Ndo katransport kacho ikako ndo kune kuda kusvikwa ikoko. Saka tikava netransport iri off route, zvinotibatsira zvotiitira zvakanaka. Even kushandika kwaro basa racho ndinoti rinowedzera kushandika kwaro, because ndiri mukadzi ane shungu pamwoyo kuti disability isatarisirwa pasi but isimudzirike iende mberi. Dai manga muri kuwana mukana wekuti mutaure namai first lady, mai Auxilia Mnangagwa, mai vati chii chikumbiro kwavari? Ndaingokumbira transport nokungokumbira maresources okuti vatibatsire nawo. Vekusocial welfare vane help here yavanokupai? Tinobatsirana navo apo neapo. Chimwe chikumbiro chamuinacho kune veruzhinji vari kuteerera izvinezvi vari paSly Media, takatarisana neMother Esther Trust ndechekuti sekutaura kwandamboita pakutanga, seMother Esther Trust tiri kukumbira kumhuri yeZimbabwe kuti vatisapote nemawheelchair mudisability section. Chinongonzi disability, tikangonzwa disability wheelchair inenge itovapo, maclashes anenge aripo, walking frame anenge aripo. Saka ndo chinhu chokutanga chatinotarisa mudisability section, kuti chingonzi munhu anorama neurema kureva kuti agone kuzvimiririra, anotoda something chinomusapota. Saka mawheelchair ndingangoti izvozvo zvokushandisa zvedisability ndo zvakanyanya kutarisirwa neMother Esther. Tikazviwana mawheelchair, tikazowanawo zvokufambisa, tikawana chikafu, tikawana maresources okuti vana vedu pavanodzidza muzvikoro umu, handiti vanodzidza, tine primary level, tine training center atinawo muno muZimbabwe. Pavanobva kunotrainwa achidzokera kumba asi kunowana pakutangira, kuti mwana iye atova down foot atofanira munhu asaenda kutraining center, ndimazviona. So ndo pari kuya Mother Esther Trust ichiti toda kuita empowering disability. Tava empower sei? Tinovatsvagira zvokuita maprojects, tanzwa pane mwana chanogona tofamba naye tomutsvagira. Ndo zvatinoshuvira kuti vagone kuzviraramira, vagone kuzviitira, vasarama vari vanhu vokupema but vagone kuzvisapotera upenyu hwavo. Disability ikave nebasa, anoroorwa, anochata, anokwanisa kumirira mhuri yake. Ndo chinangwa cheMother Esther Trust. Chinangwa cheMother Esther Trust tachinzwa. Support yamuinayo kubva kuna baba murume wenyu yakamira sei? Ndinovatenda, ndine support yakakura, ndinonzwa kudziirwa, because haugoni kuita chinhu usina anokusapota. Nokuti deno vakanga vasingazvidi, vasingandisapoti, panode pakatodzingwa vanhu pano, de pakatotandaniswa vanhu pano, but kubvira pauya mhuri yokwachibida, pazouya vamwe vese vari kuuya, ndinoona support yavo yakandikurira, yakandinakira. Ndoda kudzorera mberi kuna Mwari, chingotenda murandano wandakapiwa naMwari kuti akanzwisisa kuti chipo chauya pakati pedu tinofanira kuchitambira. Saka ndovatenda. Kuna vabereki vanovanza vana vachiri kunzoko, vamwe vanenge vari maalbino, vamwe vanorarama neurema, vamwe vanenge vane upofu, zvakasiyana siyana. Asi kuna vabereki vanovavanza mumba vasingade kuti vabude, imimi mungave newisdom, words of wisdom dzamungataurirawo kune vabereki ivavo, nekuti imi muri mudzimai akakurawo achirera mwana anorarama neurema? Kurudziro yangu iri pakuti vana mai nehama dzese vane vana vanorarama neurema
kana ane hama inorama neurema ngatiedzei tose tiri pabasa. Kana ndichinge ndeta mwana anorama neurema, chipo chabva kuna Mwari, chipo chikavanzwa hachigone kukura, hachigone kuoneka, hachigone kunzwisisika kuti chine direction ipi. Saka patinopiwa vana vanorama neurema, ngativabudisei panze, ngatiitei kuti titsvage ruzivo kuti ndingaitei nemwana. Izvozvi tine bata bishi yokupinda mumaruzevha tichiti vana ngavauye vaende kuchikoro. Saka kurudziro yangu ndeyokuti vari kundinzwa zvazvino zvikadao nehama yako akatovharirwa mumba, tibatei kuti tikwanise kubatsirana kuti vana vabude, vanoenda kumaexercise vaende, vanodawo matherapist vamawane, vanodawo medical chaiyo vaiwane, vanoda kuenda kuzvikoro, especially kuchikoro vana vanofana kuti vazive, vaverenge, vagone kudzidza. Izvozvo akangowanika ruzivo kadiki zvake zvinomubatsira, akaona chinyorwa anogona kuchiverenga akadi. Izvozvozvo ndinokurudzira vabereki vane vana vanorama neurema kuti ngavati vabudisei panze. Tikabudisa vana vedu, zvipo vana vane urema vane matalents akasiyana nevana chaiva tinoti vana vanozvifambira, vana ivo vanotiendesa kure. Saka tikabudisa vana vedu vakaenda kuzvikoro vakagona kuita zvavanoita, zvinotiitira zvakanaka muupenyu, even nyika yedu chaiyo inobudirira. Munowanika sei kana vanhu vachida kukubatai? Mune ma-social media platforms here nefone number dzekuti kana kune vanhu vanoda kubatirana pamwe chete nemi vagone kukubatai? Mother Esther Trust. For now tine Facebook page yedu yeMother Esther Trust, ndo yatichiri kumboshanda nayo. Website tiri kuigadzira isati polish up kuti ivepo zvakanaka. But phone number dzandinobatika 0773 169 252. Ndinodzokorora zvakare 0773 169 252. Mother Esther Trust. Mira, zokuti mimi. Sly Media. Nenyasha tinenge mberi, maiwe endese mberi. Mabasa enyu tamaona Mwari ngavakuitire zvakanaka. Chigutiro chama wakaguta, chigutiro. Geza. Mafuta. Maiwe ne drink. Ne rice maiwe nasi maiwe. Neti maiwe kani ne vesilini. Maiwe mechi sikani Mwari uyai. Niitirwa zvakanaka. Tinotenda seMother Esther, tinotenda nasi ndimukoma munyanobika. Nasi ndimukoma munyanobika. Ndiri kutobika nasi. Tinge mazuva okuti hatisisina maiwe aiwa tinotenda niko amene toda kuti kudini tinotenda handitika aiwa tinotenda
tinotenda zvikuru ngavaite zvinoshamisa muupenyu hwenyu, aiwa tinogamuchira musashayiwa, ameni asi rambai muchiwana kuti zviite. ameni vakaropofadza dengu rinochengetera zvinotiitira zvakanaka. aiwa sezvinewo Mwari yakugonesei tinonzwa kubatikana zvikuru kana imi muchikwanisa kuchengeta vana vese apa neuwandu hwavo tichitadza vashoma vatinawo nesu tinonzwa kutya tiri kuti dai Mwari anzwa minyengetero yenyu, zvishuwo zvemwoyo yenyu zvamataura pahurukuro yatanga tichiita tese zvizadziswe. Tinozwa kuti Mwari ndiMwari anoita kunga anyerere asi achitaura. Mwari anoita kunga asiri kuona machallenges amuinawo asi achiona. Asi nenguva yakafanira tinonamata kuti Mwari azadzise zvido zvemwoyo yenyu kwagutu nepano nevana vese vari kuenda kuchikoro vamuri kuendesa kujairus chiri. Tinotenda nesu veSly Media tinokutendai nebasa ravo kuita pamwe chete nababa. Tinotenda zvikuru. Tinotenda unotsvagira vana mvura. aiwa tinotenda maita basa. Ndio rimwe basa remota iroro kuti mvura inotsvagwa nemota. Panodiwa boho futi. Adziti mazvo. Panodiwa boho resatengi pamusoro apo kuti pasare nedambudziko remvura. Tinamatire izvozvo dzinodikanwa muri kuzvinzwa tengi remvura rinodiwa pano boho inodiwa mazuva maboho akuita 1100. Tengi rinoita 350, tengi stand rinoita 250. Zvimwe zvinhuwo kana uchingowamotswawo marenge nenyaya yemvura iri dambudziko kuno kuzengeza 2. Mother Esther vari kushuvirawo kuti dai vawana mvura. Iye zvitiri kunzwa kuti baba vaenda kunopinda muqueue yekuti vagone kunge vachichera mvura. Havadzoke nekukasika nekuda kuti kune vanhu vanenge vakawanda, asi kana vadzoka vanodzokerazve kunotora imwe mvura ikoko. Naizvozvo zvakakodzera kuti muvarangarire kana Mwari achinge akumutsai mazviita. Mother Esther, isusu tanzwawo chichemo chenyu uye takaonawo netsamba yamakatinyorera tikatiwo hatina hedu zvakawanda. Isusu veSly Media tauyawo nezvishoma zvatinazvo izvozvizvi kuti mubatsirike. Tinoziva kuti zvishoma asi isusu kuSly Media vakatungamirirwa neni ndo zvatawanawo izvi kuti tigone kuuyawo nazvo panapa kuti mubetserekanawo kwemazuva mashoma anotevera tichimirira kuti vamwe vanhu vauye. Nguva zhinji taiwanzoenda tichingononzwa maproblemu evanhu pasina kana chimwe chete chatinosiya, asi gore rino Mwari wakati kana ndakwanisawo ndinopota ndichiuya ndichitorawo papei yangu ndouya ndozoiswa sasi ndozospawo zvandinenge ndakwanisa kupa. Izvi ndo zvandakwanisawo kuti nhasi uno ndiuye nazvo kuMother Esther. Tinotenda kuti gamuchira. Ndinokutendai munhu waMwari nebasa renyu ramuri kuita. Mwari ngavakuitirei zvakanaka, Mwari ngavakukomborerei. Takugamuchirai nezvamatiitira zvinoshamisa. Vakuru vanoti zvidiki kuna anopa, but kuna anotambira zvikuru, zvamatiitira zvikuru zuva ranhasi. Tinonzwa kuudzirwa, tanzwa kutenda Mwari. Mwari verugare ngavakomborere pazvabva. Ndinoziva shoko raMwari rinoti Mwari vanoropafadza ruoko runopa kudarika runogamuchira. Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Tafara nokuti matauya neupfu tatisina upfu. Yei shuga, flour, rice, vana vedu vachafara, vachadyawo vachiguta kubva zvino. Ndinovimba kuti mhuri yeZimbabwe ichadzidza zvakanaka kubva kwamuri, nokuti vanhu vanotarisa kuti iye ambozviita, iye ambozvitaura, aitei. Izvozvo vanhu vanozvitarisa, asi maita good example. God bless you. Itirwai zvakanaka muzita raJesu. Amen. Muri yeZimbabwe tinotenda to mai Esther kana tototi Mother Esther vari kutungamira vana vari panapa. Isusu tapa nekuda kwekuti imimi ndimunoti supporta pamaplatforms ese. Kubva muna izvozvo muchikamu tatora zvishoma shoma zvichiburikidza nesupport yamunotipa imimi paYouTube channel pedu. Pane kamari katinenge tichiwana pasalary yangu inini ndobva ndatorawo ndotiwo kunana Mother Esther ngavawanewo chimwe chinhu chekuti vawane. Rambai muchititsigira kuti kana tuzouya tinouyawo motikari rimwe remazuva yakaremberera. Zita ndinonzi Silvester Tapfumaneyi, simbi yebasa mazvita.